Oh. Yeah. Okay. So what in a house not anything about it? Yes. I was talking that you come from Baza. No. Doesn't do what us. I don't know the business. No. Okay. Thanks for me. Mama, I know. I was going to say, man, what's that one? What's it going to what do you think, Sha? I don't know, like you see what you because you do to us long ever. Mama put out the pool. You don't put out say, you learn a man. Just one of it and about a later. Mums wanapangombomi. Kanda unaona tuende kwa weekend. Do crambot mums or ever na mums gombomi. So don't go singazi. I know. Okay, ndovazia but mwedzi wanti so wasina mboya. Zvinhu zvese zviri bo. Gambogaro. Apa wasikumba wafonera. Chafonera. Yeah. Baby, and also kana zvandanchifunga Shaz. Shaz, I've been thinking about a lot of things. Kosi, I know what you want to talk about it, but Gore, I think, you know, because one and documenta going one near Mazako, Shakutonge, vanenge vachinzwa mbiri ya mama. Vanenge vanubva getting into wrong boss mama vanenge vachingoti hadi kuzvara zvakutonge vasingazoti ndo usati wakuda mwana. Saka ndaifungidzira kuti maybe we can start trying, Sha. Yeah, I was also thinking about the same thing. This other day in Bas. Because when I got in boys, they're always talking about family and stuff. So I think we should give it a try. Yeah. Pop dog a baby and I go to the yeah, at least you want the same thing. Oh, baby, I have to go. Baby, what's going on? No, it's still very good. I have a lot to do. Okay, baby. See ya. Yes, can you wait in? Yes, I'm going to want. How are you just going? Oh, anyway. That was the one scanning by time to shiny that scanner. I know everything is okay. It's very watching that your bus. Yeah. Just with about the scanner. You know that I think we never have 3. They didn't have one ages. You can't find them to worry. I'm going to want my son to go to the Amazon never know that. I also don't go Amazon. What do you mean to in my days? What's the little boy up? I still down good days and the oh, Mamma, I don't want to run to come, Mamma, I can't name you. It just says, I see very cool. Ooh! Eh, I'm so sorry. Ha! Vengo da ragazzo di cara, vengo da un mongo ba. Ndoko just secreted. Apanga shotanzi, abvuma kanza anga tichite mwana because boys rekubaza.
Mira chena ndokufonera. Mina ndokufonera pamuna pageti. Mina kunokonga mpurisa. Ayo pa. Hello, Ma. Allora. Usiku Mama roa mama. Tenderoa. Komuri kubva kupiko. Mama chena kudai. Ndiri kubva mumara ino. Saka ndangoti let me just pass by. Mama roa mama. Ndandaroa. Mama roa. Semunondida pano. Makadiko mama. Ndiri right zviri sei? Tiripo. Aiwa mushe Muroora. Ari seko Dave? Right yake. Is he around? No, aenda kubasa. Okay. What's going on? Ngatienderi ndachigadzira maruva ndanditote matema. Okay. See? Nyota yacho is sweet. Alright. Mamuti tutungamidza yakakupinda. Pinda magara munotungamira wani muno mama. Muno. Garai. Magara muno munototungamira. Ganigare pasofa remwana wangu ndamusuruva maiwe zvangu. Is everything okay? Everything is okay. Why? Don't know what she from no. No, I'm not feeling well. Okay. Yeah. That's why I know. Mama. Nyatsi nzise munongotaura zvenhumbu sei. Koshi chinonzi kuroro. Aiwa. So what do you sadza? Please save me. I don't want that. Mwedzi wamamusiri panapa munozwa kuti chika ndanchitorarama nerunyararo we were happy munozi. It's been very peaceful in this house. Kungoya kwenyu chete makuti yeye nhumbu. Ndimudawo nditizere nhumbu yacho. Chinditizaika nhumbu yacho. Iwe ini panapa ntumbu padi. Ndosaka ndanga ndatione mazuva tisingauye panapa. I've got my very nice big house. But why do you keep coming here? Panapa chinondiingisa panapa chinowani. Chikuda kuziya chiti. Kuti cheni? Kuti zvapa? Mama, inini kuita nhumbu kwangu ka, it's not your business. Don't sniff your nose into my business or into my marriage, Mama. I think enough is enough. I've been tolerating you for a long time now. I've been tolerating you for a long time now. So I no longer want anything to... I no longer want to tolerate anything to do with sniffing your nose into my marriage. I just want to be happy. I think the month I've been enjoying, it's been peaceful here. Now we are the same language. Why do you always speak the same language? Talk. I'm listening. I'm done. Lord. I was having a good day. Hey, excuse me. You know how to... I think we're going to it. The time I don't know but now, and stuff. But now, I think you're now trying to show me your true colors. Done. At least I'm not the at least I'm not the first one. You started showing me your true colors. Ask your husband. He knows me very well. Okay. I know you very well, Mama. You do you think I know nothing about you? You don't. I know a lot about you now. Don't A, B, C know to, me. to A to Z. I know. No one will tell me about Who's the name? Yeah. And you, send the fire today. Wasn't it? Besiana kupaza panapa. Aiwa kamuzodaro. Deva anokwana wafa iwe. Aiwa muzodaro. Kama unukepi. Ndo changa muna kubawe. Do you know what? I'm sick and tired of your stupid behavior. Tombro ubvunza kuti mapana pamanyaso lingi. Chindudza ichokwadi. Ndikuda mzukuru. Imi mutema muda ndimuchamuyamwisa. Ukaya nokunosiya uchipfeka tuma blouse tokoti sina basa itutu. Ndachimbokunyarai mazuva ese apa ndotona kuti mune hunhu hwakafongoka. Antimape mwana wangu. Ndine munhu wakafongoka inini. Chii kona iyi? Unondiziya mushere. Ayo mamuflaters. Mamuflaters. Ndisienda kupwanya device munhu. Ndomufonya ndomuzoenda kuno neshikopo. Amiro. Unozvirambirani? Anonditrust mama. Ora utoenderera ndambokudza. Ndimamvura yekunoko. Mapfekere kupiya kusiya zidzana rese riri panze kudai. Mom. Damn.
Hi. Good. How are you? I'm good. That's a long time. Oh. Banana and Laura. I didn't know. I didn't know if you were coming from homes. I thought that was one of it. We'll see. Santaka mbota wanazia. See what? Wakajiswa. Ngati mbe banana hivi. Wanaume mai banana. Laura. Panezo. Laura anopesiwa banana hivi. Banana. Ha? Aku tu ya. Makan banana. Omawege. I see. Did you come this way? No, yeah, I'm so I didn't know you were coming, Mom. She's now your mother. Weekend, Okay. I can see. Those are the ones I was here. I just look up your for sure, madam. 9 months. Putting my banana. Dave. Mama. Banana. No. Do we grow? I wonder so. Anyway. Garazia. Musi waida kuze kuteseko. Muzo. Wakadedza mwana wemukomongo. Sparks. Uda kutongera imba na Sparks. Ngamati mwana mukomongo. Ndi brother yangu. Ndi mkomo wangu. Anotonge Sparks. Rombe sina kana mukadzi. Unotongera nemwana sina kana mukadzi. Asika setu ndinomuziva kuti mwana wangu achapusa kusvika pakadai so nezvibanana marriage. Hi, baby. Yes, how's it? Is everything okay? No, it's not. Oh, one taking my banana. Wow. Come on, I'm going. Mom's away of data. Why? Mom's a problem. I'm start saying to mom's go away, mom's look now. Can't do invite. I don't buy invite. Dev, Andina. You know what I invite moms now kuza, especially mama. But ndinganenda kuza pa phone, but I didn't want to spoil your day. But vatu weva chivava hanzi mwana wangu ari kupi I prefer kuona hanzi kana pasina muzukuru ndoto prefer kuti kana nditosvika panapa all the time ndosvika mwana wangu aripo. No, mom's a problem. I think it's better to know how we na come back than kuti weva now. I don't know, Shaz. Uzonga chinsa uta Sparks anze wamunzire kuno pari mwana mukoma wawo is my brother. I don't have a sibling. Those are no renyazunes. But anti DJ Sparks akauya achida kugadzirisa nyaya dzedu so zvakaita manje. Mama wako ina I don't know, Shaz. And I don't see. What's going to say? Can I sort of go, but Was going to bada. thought I was going to come to your EP. You know what, Kat? Kalakumbesana zvazvoka. Unosazvandiudza momzi. Hanzi yeendiri ngomwa, yeendi kuroiwa nasekuru vangu, Seriously? No, wait. Anaka, kukudai mhosva here, Shaz. Babe. Andinoziva kuti zvese zvataurwa hausi, zvese zvataurwa. Come. Dave, Sha, ndakutukirwa vabereki vangu, Shaz. Vana vasikuzoti iwo ndiongosa tokuda mwana. Sorry. Ndonzanzi yengomwa yeendiri muroi, zvakazoti. I mean, I don't know. I'm sorry for not doing this. What do you? Not for not doing this.
imhosva here kukuda Dave ini ndakuneta ushazi uzoni chazoguma ndakubabata rafu zvisiri zvandinoda shazi ndosvika rini vachindidai saka napo vauye vachada kurara paiwo right vari kuenda naso pano kuvarara usarwa vakazonge kurara nesensemuroom. Yes, is my mom, but I'm going to be a bit tough on her. I'm crying. You don't say anything to her. Let me deal with her. Anyway. Okay. Sounds seguro. Ndudze sekuru vangu varohwe pavo. Ndakarohwa nasema ndikuzoti nini. Anyways. Ukuseka utsho. No, I know my mom. Munhu wese kuraina ndomuziva. Mabhanana angu watengera. Angada kutora mumzi ese. Thank you so much. Angada kutora mumzi. Thank you so much. Ndozvo zvikatemba toloza apeta isha. No, I used to eat it. Mumzi awenda nasa. Thanks for the eggs. Ndakangula ukanya abva kure. Yeah. Baby, ndinotendera namumzi wangu. Nah, no. I'm staying with you. Mumzi warobuda izvi autoti in drive mumzi warova pasi. Vasira pana basi. Okay, ndakubika beef. But babe, promise me one thing. Usazodze sekuru. Sekuru ndinodzirei Dave kuti varohwe. But vezvirata kubviswa mumbi vana. Handichatobviswa obvious zvavakaitwa paipai wakazvona sekuru vakazongotora bhegi ravakanyarara ufungidzira kuti kupuza. Amen. Ndambodzifonera ngwa. Hanzi? Ndambotaura nadzo pafoni. Vari sei? Yeah, zvakatanga tichimboita Mai mwana. Rwendo runoda pera pawa mai mwana marriage yangu iri kushekeswa nairo zichembera riye. Iwe. Amwene wako ari kutogara pano kanasi. Iwe wakati vane mwedzi vasingauya apo unochema navo sei? Handitaura naye ndozvemari mwezuro kanchitaura pafoni. Nezuro vakauya. Iwe unondudze ikwe. Kunyana vasvika mai mwana. No, musi wacho wanda ndichitotaura naye pafoni. Handi pandakati kata pari munhu ari kunoka pageti iwo ndivo zvokuva unoita kuti iwe ndo unovajaidza iwewe. Ndakakuudza iwewe kuti nemaitiro anoita Dave mudiro anokuita kauyu nekunedza kuri kuita mamereji ezvinozvi ukatopusaka imba unoisiswa naamai ivo vaivai. Vachatondisisa mai mwana because kutondipa threat vakatosiva ndipa threat. Hanzi yewo uchazvionawo pagare pano henzi unozotonga kudondoro hanzi yeye unozondokurova ndikati iwe ndikati iwewe ndi uri kuvajaidza iwe unondisa chitagi ndakakuudza iwewe vari ikoko vagadzirwa vapfuwira Dave yeye ototanga Dave wacho yeye rudo rwedzera vanatsogodoka ivo vacho rudo rwaDave rukazowedzera sikana zviiteka unoisiswa imba naamai vake iwe neto ukatoita kuti zviiteka amai vacho nyange wakatouya kutosukisa mapleta vachakukontroli. Ita zvandakakuudza fuhira chini zvemushonga wakazodzidzira kupiwa kutokuudzaka kutokuudza shamwari iwe zvitoriani kautine murume tenesa moyo wako sawira shamwari ndochifuwira mwana wavo ndofuwira veseka vese kovakaita zvidzoyi zvangu wakachena izvi zvizvi kutoshaya chete merejika but ndikatongoiwana mereji chete chandiri kutokuudza ini ndinobva ndatongoita zvese ivo amwene wako yada kutoita kuti uparadze imbaka asi ezvinozvi kutangira kwavari ivo vakauya ndovanosuka mapreti ochidana nemurume kutokuudza shamwari asi unozondobhofunga imwe nepfungwa kuti pamwe ndikasazviite pamwe ndichategerwa neumwe munhu. What do you think? Anotokutangira ende amai vako iva vamuitiro wavanoita ka anounonzwa nyaya dzavo dzavanonetsa kedzi vanogona kana kutokuisira mumwe mukadzi nenyaya yekuti vakangwarisa kana vasodaro Dave abvume. Ndiri kutokuudza zvese unozvisiya izvi zvana Dave zvese izvi unozvisiya izvi Dave nemadira anondiita zviite hazviri kuiwe ndiudze iwe enough about me enough about me iwe kwewewe uri kuifambisa sei kumujono ukasikana chiinda imarriage asikana ndakatotemba kaire uya kakuti acha but zvakaramba but truck driver iwe kambona shofa anorora ira anamukadzi asikana aigorora ndakazotofunga kuti pana apaipai ndi ndaishandiswa paya
asi yezvinozvi ndikawana ndikukudza zvandikukudza kuti ita Davis wobvafuira 2 minutes wobvafuira kumupfuwira ndotangira kuna amai vake nyangwe ndisati ndagara naye ndotangira kuna amai vake the point is tangira panhongonya pamudzi kana paina baba uko baba manje avese asikana hangu ninyotokasadaro ivo ana amai avo vari kuparadza dzimba ndiudze mudiro unoita Dave amai vake iwe une kana mukana kuna Dave rewe chii chaniterera kwauri but Dave anonditeerera asikana Dave loves me Dave loves me uchapenyuka wasiwa na Dave panewe kuti tiite because akatobvuma akati let's work on it saka tiri kutotraya maimwanda tiri kumborara here asikana ari kubuda na 9 kubasa ari kudzoka na 3 maimwana amene wako wapo munomugadzira sei mukamba kenyu ikaka aiwa izvezvi Dave akabva watova pamutemo zvikanzi moms pamuri kuenda unozwa never come back nakadaro akagona ukangoona chete wadzoka ngoma ndiyo namai vacho ivavo but asikana zvinhu zvakawanda tongodongosiyira muoko waMwari zvemupfuwire zvimai mwana ndezvemumaoko aMwari hazvo asikana but zvimwe zvacho hazvidi Mwari chete hanzi Mwari anobatsira munhu anozvibatsira usati wakupedza here shana nhasi here zvakubohwa just an email merangopedza then I send this but ungoti unondibatsira kubika unondibatsira nguvai uchingoita zvebasa kubasa kwawaswera uri here Dave sorry just a minute chete ndinarokupedza yeah tapedza sent finally yes baby what's up inini handifarire zvokusuka inini handifarire zvokusuwa uripo pamba handifarire zvokusuwa uripo pamba yours tonight pasina vanhu vanotidisturba. Yeah, but not street too. I feel like this is the perfect time for us to make babies. And I'm with that. That's one goes to the I'm just joking. Yeah, that's the perfect time for us to make I don't know. That's the perfect time for us to make a baby. Say what the jokes. I know, I was just playing around. One baby. One ukaona pamba pasisi vangu pakanaka zvokuti asanoita nezveko murume wacho mheno pakanaka panonyatsokuvedzwa panhu pakanaka manje unobvumidzwa vanhu vanhu kunoka vanzoda vanhu vanobvuma pana pavanomboramba ende kutovuma vanzoweti ita iwo wakakwana here unosungwa nemapurisa wambona mukadzi wemunhu achiitira weti uyu murodhi handitatosvika here I need to drink it. It's very badass. Okay. Don't worry, any chilling guy. I want to see my yo. Shama, what's going on? Moms on zip nuggets. Do you want moms are pizza bits. It is kind of person. Not only moms, anyone we knows what you are doing. But at least now, secure. But she's so what you know about now bigger since 3 take and by me. What's up, little map of no? What does it go? Put more quiet. That was so big and a mom. Yeah. Don't like so much for us. It's like I wrote it there. Eh? I'm sorry, more for no. mozoti chisheweka
shewe chikafu kasheuka chikafu chakaita kuzara shewe zvokuti muchaita matama yashewe matama munomaita matama imi kuita matama shewe pamba moita matama kwavasikudaira vanodavira vanenge vari kure shuwa vanoonanga vasingada vanhu mubapavo neshewe zvinoshuwa vanoda vanhu baba pavo eni vanenge vasingozviumba tori kugeza vanditobika shamwa tadilokuya uri kundibika ndikunonokerwa sha ndikunonokerwa satonombika Hey, let's go. Sha. Tunzonge pageri pane noko. Yeah. Wainzwa? Yeah, ndainzwa. Check it out. Baby, nini ndicheke gate ke uripo. Baba vimba ndo vanocheka gate kana ari matsotsi. There's never would watch this. Hey, baby. Our moms. They are moms, they are okay. Okay. Go and check it out. All right. Yeah. Annie? Dave? Yes, sir. Also, ndina pagete. Yeah. All right. Mina ndivhure gate. Mabva nekupiwo. Yeah. kondianavhura ivo vanhu vakaona kuromba here kana vanamboromba kuti vangarombere handidi kunyepera upenyu hwangu hwaku ndichiri kuuda pa kuchii ravhurika rega pana kana munhu avhura ka kweuri kuseke nayo aiwa achitungamira Titi! Shaz. Yes. Dima. Talk to me. Nika, Dave, ngatingotamai panapa shapa singazikange vanhu. Vasi moms ndi uyu nditori. ndakutochikaona vavhura vari mumba mavo but vanenge vakaromba but still kuti kudaro vakarombera zviripo bos yakanaka nogonotadza kuti uzobva panapa panodyirwa chikafu wanzwa ende vanonyatsa kuchidusa chikafu zvekutodzika aiwe ndotosimba unosimba togonotogara mazuva panapa saka zvakarunga ivo mumba iri mwana aunorasika rewe mumba handipinda